Zimbabwe makadiko zvenyu kwese kwese kwamuri ndikuchingamidza pachirongo makati mezuva ranhasi tapinda makati zvenyu kutenda choma zimba oze ari kutisanganisa imimi neinini nhazi mazuva angati kuwanda kupfekerana kwamazuva takanga tiri pamwe chete muzve chishanu chapfuura nhasi tiri kusangana zvakare apana tiregerera mishina unosvika pabasa so dautanga udai mishina isikufaya kumbozota kuti zityise kuitira imimi mhuri yezimbabwe makadiko zvenyu kwese kwese kwamuri ichauya chirongwa chenyu chesvondo rega rega musi wega musi wechishanu wega nenguva dzino kuti pasina nyuji muchiunzirwa nemafaro chete promotions tiri pamwe chete nezomugidho online music sales shasha kukunzirai manzi dzavana zimbabwe online ndiri kutaura kave ezomugidho madzinzo dzese dzikurira panapa mubva manya mopinda paezomugidho mafaro chete vanotsvaga vakomana vatsvatsva vari kusumuka upcoming artists nemabranders mabranding ega chizivisa sipo hazvinaki kuti ndifambe ndega ungaite mari usiyana nokuda hazvinake makati Zimbabwe. Thank you very much for tuning in. Thank you very much for choosing Visions FM. Studios, southeast of England. Usamire dezangu pamafari pamwe pamwe chete kutotanga kwataiteko starting on fire ngoma mabrenda degega nangarwanze nazi ndakakubatisa ndikati yaiwa mafari chete ndo satinogona izvozvo kukutsagira upcoming artists
tiri kupinda paalbhamu idzaiza kutsika matsimba Morgan and Tendai Dembo and Barura Express ndatora kamba kanonzi Shanje Rudo famba nengoma. Ungaite mari usina nokuda zvinake zvinake. Garira noko koko. Cha. What's up tomato? Kupesa madomasi. What's up? Podetsa sipo Morgan and Tendai Dembo and Barura Express vabome yavo chaisa debut album kutsika matsimba Shanje Rudo. Broadcasting from DC Studios on Visions FM.
vakomana vaviri Morgan naTendai Dembo, zikomana ziviri zamugoma Leonard Dembo the Great the Lady, wabiritsa albamu yawo itsvaitsva inonzi kutsika madzimba. Ndatora kama shanje rudo ungaite zvako chibhanzi kana usina nokuda azvinake ungabike pasina anokudya naye azvinake makadiko Zimbabwe huche pasina nyuchulo chisinyela nyozi na mavharo Desert Studio South East of England kukuigira mabrenda dzichangoburwa katsa kachangoburwa ndikuita back to back papa pasina iwewe rudo hazinake kubika. Ndinogona kubika kana ndikatadza kudya pasina rudo hazinake. Back to back Morgan Dembo Tendai Dembo in the Barura Express. Ndatora title track yacho kutsika madzimba. Release.
brand new release. Kuti bata vese tiri kufamba namugoma Morgan naTendai Dembo and the Barrow Express pabhamu yavo itsvaitsva inonzi kutsika matsimba. Album ine 5 tracks moto wengoma ndatora title track kutsika matsimba. Release. Takangende kutaura namugoma Tendai Dembo pakati pezonda apa vari kundibatisa zikanza vazhinji vangari kuti kuvakomana why did it take so long kuti musimudze chikwata. Ndikati agoma chinoitika ndechekuti vamwe vanomhanya panoda kufambwa vamwe vofamba panoda kumhanywa makagona zvamakaita izvozvizi nekuti zvanga zvingaita kuti mungopinda nekuti makasiyirwa bhutsu dzakakora bhutsu dzakasimba maida kunyazoona kuti mapefekta ngoma yakarohwa ngoma Morgan Tendai Dembo ndi Barrow Express paalbum ichaitsa kutsika matsimba ndatora title track kutsika matsimba ndaita back to back hip hop pakutanga chirongwa chanhazi wari kuti bata vese munongoziva kuti ndo masystem acho mafaro chete promotions neezomkit online music Cookie Grades changu rwose kupisa kutsvaka mu-OG chete mu-original to support Zimbabwe music industry nevayimbi veZimbabwe watenga original chikwata chiwana kurarama. Vamwe vari kutondibatisa kuti vari kutoita work on the second album izvozvi ndikati aiwa haina kuibva Visions FM tokonzeresa zvedu makadiko mezimezi chenyu muri kutibata mafaro zita rebasa TZ Studios South East of England. Thank you very much Morgan Tendai Dembo Barrow Express revising great music yamkoma Dembo
Parne kufamba kwakanaka komana vari kufamba zvakanaka. Tora matakatsika ipapo ndosvika zvangu muWakefield kumusoro pedyo neReeds muna muUK. Ndiri kusangana naMike Sibanda and the Sons of the Soil. Kubura musambo weZimbabwe mudiaspora mwana. Kambo kanonzi ndinodondoloka. Thank you very much for choosing Visions FM. Kachangoburwa zakari kachangoburwa. Cha pa Visions FM. Francis,
release. Kamba kari kubva paubva muine siswesi yakanzi mufa kusvika mina mufa kusvika mina koma ngoma tokonzeresa makadii zvenyu mazimbabwe kumesana nenyechegonera warumwa kambo kanonzi dinodondologa kubuda pawakefield paleeds muuk muno muzambo wezimbabwe rikwanika ubva rikwanika let's kill piracy taka oti chete mukomana richitiza namaiguru zviri sei kugadheni kwapinda mombe ngomaneli repi yese yamakaisa nezuro iyeya tenga kusisina kwanzi muriwo ukarohwa nemate mbudzi hauchambokura ngwarira mbudzi mugadheni tinosvika chete pavisions FM makadiko zvenyu mese muri kutibata kwamuri kokoko. Thank you very much for choosing us. Zvido zvenyu kunyanya zvido zvenyu. Mike Sibanda, Sons of the Soil, ku Wakefield, ndokwari based iko ndokubuda musambo wana Zimbabwe. Kambo kanonzi dinodondologa. Akubva makanzi mufa fika mina. Ndinosvika chete inini tatranslate kuchichona. Farre Manchester Zimbabwe, let's support Zimbabwe music. Let's put Zimbabwe music on the map. Yes. Oh my God, Father Moon, Father Customer. Tofambira pamberi nechirungu kupinda kwanoita paobama yakanzi Tsimba chikomana Douglas Chimbedo and orchestra dendera King Central Committee. Kambo kanonzi Chipiseni mwana waforomani. Rudo
kukonzeresa chete pavhizhola Visions FM na mavharo kuramba kuchipa tofamba na chipseni forumani wanga zikamboda kuona munhu anoswedera pane mwana wavo Jackie Chimbedu, Douglas Chimbedu, Orchestra Dendera Kings Central Committee. Ndizosa kuti vazhinji muna kuvhisitirwa ngeconfusion kuti ko Douglas Chimbedu ndeopiko uyu mwana wa Alan Chimbedu. Saka Alan Chimbedu akaziyira mwana bendi yakurwa kwaZulu. Famba nengoma toita seko zedu pombonoka rudunuka radanuka kuradanuka zikuradanuka zvizvi tafunga vahozi Small House haina Small House nongatura release. Ausatombotinzo zichidambura famba nengoma mafaro chete promotions tiri pamwe chete neZomgid online music sales vamunobata pa www.zomgid.com kukunzira chirongwa chinechi panepe nyuda inyu Visions FM zivisa sipo
kambo kana zichipiseni kubva paalbum Mutsimba Douglas Chimbedu orchestra nina King Central Committee album ine 6 tracks vari kufamba kunobuda kuScotland uko jenenyi chaita pfupi nhazi kuita very small vari kuti vatarisa thank you very much muna mavharo huti pasina nyuti TZ Studio South East of England wana dhedhi wane wana vasikana ikona kuzoita kunge foromani angasingamboda kuona boys zisvika padhuze nemwana wake manje anohwandirwa kuitwa musingabere musango imomo kufamba nezichangoburwa upcoming atize inzwa musambo wana weZimbabwe tokonzeresa paBGFM konzeresa ndasipagwa kaniwe unosipagwa saka its infectious mavhako ndikaregedza kutapirirwa newawo tapirirwe inzwa kamusambo be proud of your Z music touraya pirates red card pirates tenga original chikwata chawana kudzimuka nesapota wasimba kumusic industry Thank you very much Dagi Chimbedu, thank you very much album rake rinonzi Tsimba rine 6 tracks ndatora number 6 track inonzi Chipiseni kufara neminazi makadiko zenyu mafara zitare basa ndechemumhuri vese vana Chimbedu vese vanorwa ngoma nemusambo wavo wese ndeudendera asi kuna vanorova the real dendera kufanika zvata kuita so real dendera at its best kupinda kwandikuita paalbum ichaicha kubva kuna Dr. Nero Trison Chimbedu album yakanzi Campus ndatora kamba kanonzi wangu bururu style yako bururu style yako last night anga ari pa National FM paradio nhasi kusaina anga ari paZTV nhasi achimbopombonuka zikanzi album yangu i6 pack chaiyo bururu siyana nayo style yako iyoyo Vakomano Marxist Dendera Brothers inamkoma Trison Chimbedu kubuda pa Glenview 3 ku Glenview makadiko kwa machokoto kwa makomva apejo nepabudiliro apo makadiko zenyo
vese pafriday vari kutibata vese, thank you very much. Style yako bhururuka yekungoshora vamwe iyi ichapera riniko kubva padamba refu itsva izva from the real and right, it's the best. Try so Chimbete Dr. Nero nevakomana Maxis Dendera Brothers rakatakura 6 tracks. Ndakaitawo zvangu romboreka nagara ngodhumana nawo zvangu painterview yake nedzuro paNational FM kapa Zimbabwe, angari paZTV zvakare nhazi ampano achanora smart kukonzeresa paVisions FM. Anzi apana chaunorasa pamombe, mombe pausavi, mombe pakurora, mombe pakuripa, nyanga unogadzira bhosvo, mamwe masoko enzimbo dzangu maTryson Chimbete. Ndinoenda ndega paiwane rifarira album itsva ichanonzi Campus kubva kuna Tryson Dr. Nero Chimbete nevakomana Maxis Dendera Brothers. Kambo kanonzi wangu ndinoimba naye aikona ikuzoti washorerwa mumwe wako newe wakutosapota iwe iziva kuti wako number 1 yako. Mudzimai uyo akataura kuti kana wangu murume hambodaro, kana kunyeba chaiko, kunyeba lies. Rifarre album, let's be proud of our music, let's support our Zimbabwe music industry. Red card to piracy. Toso taita zeri panepenyero yenyu Visions FM namafaro chirongwa huchi pasina nyuti chamunonzora mafaro chete promotions tiri pamwe chete newe Zomgid online music sales zvaitika panabva pane muterere andibata kuzera ita zvindifonera panhare yangu chayakati mafaro please yaziziyo zangu wamboti ndapinda pachirongwa uchindibatisa kuti Morgan natendai dembo wakabura album itsvaizva ko please one chete ndikati zviro zvenyu kunyanya ndati ndikutorere kanonzi Shanje Rudo Barua Express Morgan natendai dembo
kutsika madzimba ndakadzosa apa public demand. Brand new release. Kochekera pavision FM tifambe pamwe chete kripa uka makadizenyu kufamba na Morgan tenda idembo Barra Express papa mkutsika madzimba by public demand. Because wangu warikujibata wari paNamibia chaipo paNamibia zviri seiseko samaita samazi. Thank you very much for tuning in papindogo paNamibia panze achirongwa chiri kufaya ndikataiwa ndikuti zityise kufamba nedzichanguborwa dziri kupiza Vakawanda mnyongo vasingazive rudo rekani pare newe
Brand new release. Sipo sipo tifambe pamwe chete pachitima chemafara. Ungaite mari usinano kuda zvinake ndo masakari kubva kuna Mogeni Tendaidembo pakambo shanje rudo mari mazhanje unongoza kuwanda kwakaita mazhanje inogona kuwanda pati usina anokuda azvinake tinogona kushambarara panapa zedu pasina imimi watereri aiwa kazviti imimi munogona kuvepo pashaya nepenyuru aiwa zvifambi azvidhonze vari kuvata veze tinokuchingamidzai pachirongo huchi pasina nyuchi chamunounzirwa nemafari chete promotions tiri pamwe chete neZomkit online sales manzi dzese idzodzo kwangopinda www.zomkit.com mavhu nemarara gondo harisvaya rikashaya rinonhonga marara mukomaneli zviri seisei mumunda mapinda mbudzi mumunda mugadheni mapinda mbudzi mukomaneri handipika zivangu ivava handipika zivangu ndichitamba navo zo vanozoka ndibata kuzeruka kuti mafaroka komaigurarbo toramba takatsika ipapo vana veZimbabwe chete munozochirongwa yatibude muZimbabwe vakomana vanofamba nezita rekuti mastermind gamba kanonzi impilo yobuglova akomana imi amuchandiregererawo zangu nekuti ndikumbozama
ngoba bisihluphile esigabeni lapho itshontshe imbuzi zabantu inkomo zabantu konke lenkukhu madoda asazi ukuthi uzophila kanjani. A brand new release. Abantu bayakhala konke madoda useyisekosobhala usithi makhula mbili uqansi sekhale imbamiwa taba mhlophe edwaleni bekhala ngayo lindoda amadoda isimoshela abantu into zabo. chikwata chinonzi Mastermind kambo kanonzi Impilo Yokudlova album yonzi Tolokule yakatakura 7 tracks ichaita ichangoburwa vinda pa www.jasonmgito.com unoiwana album yonzi nguwe ikanditendera ndichambo kurovera ikakanzi Lower Gweru Mission Kugweru Makadigo Batalizo, thank you very much. Tipa Chirungo Huchi Pasina Nyojina Mavaro Desert Studios Office of England. Chirungo Mnunzo na Mavaro Chete Promotions. Tipa Mwechete Ezomkid Online Music Sales. Shasha Kukunzre Manzeva na Zimbabwe Moji Gaika. Let's support our Zimbabwe music industry. Nepe Nyoro Dane Visions FM. Spread the way double station. Bakumana no Famanizere with Mastermind. Kambo kanonzi Impilo Yokudlova album yakanzi Tolokule ine 7 tracks Gurovera Boramberi, Boramneti Mavaro Chete Promotions kukunzire vakomana vatsvadza debut album chikomana chonzi Never Sone Mutava Hano kambo kanonzi Zviitiko Zvenyika kovana imi
baba bamara kanzindangariro rine 6 tracks A brand new release. kuswerawo wakatsamwa kusidzikisira makore ekurarama. Hapana munhu akaperekerwa kutsamwa. Munhu wese nguva yekufara nekuchema zvinowanikwa zviitiko zvenyika. Brand new releases. Mofaro on Visions FM. Wagarratsono kufara zvedu muri Zimbabwe kupombonoka kuradanuka runuka nevana veZimbabwe ulujusingela nyozi patiziti studios pavision Visions FM. chikomana ichi chinobuda nekumwenezi chaiko kumwenezi ari kufamba nekumwenezi stars nevasondi matava hano zviitiko zvenyika. Album yacho yakanzi Mutangariro iri kuwanika pa www.ezomgito.com. tamanene tijairande kusangozivana chete. wekumwenezi makadiko Konzereza
Jola Vision FM does a do some Friday weka. Friday. Zokororo ine simba yakataura ngoma kabvupi achenjera kuzvidzikisirira makore kurarama nekuswera wakasamwa unotsamwa iko nebenyero iripo suka wani zvakadzase Neversoni Mutavahano and Mwene Sisters ndo vatinoda kakuma nawa haikona kumhanya kupinda mustudio unorokodza akanidza musawa Jaina nemsoro handi nemsoro Gurada nugazoro Abana munu akazharirwa kusafara Abana munu akazharirwa kuchema Abana munu akazharirwa kunyunyuta Release. Satinoita wiki in wiki out itakanobuda kumwenezi chaiko kumwenezi uko ndokwatakanosangana nechikomana Neversoni Mutavahano akataiwa mukoma Mavharo ndine albhamu rangu itsva rinonzi Ndangariro ndikataiwa vunza mwana ndosatinoda izvozvo tiri vaMavharo chete promotions kuda kuedza kusimudza vakomana veZimbabwe upcoming artists garira nokokogo
Karraneko mafarayo gurumizana na nyuchi gonera kana mazondo akanaka ndikabika usipo asimbonaka masoka ndikuona producer wangu reke ndikubatise kuchirongwa chine chana producer wangu ari pa Southampton apa mukoma semu zviri zezei saka muri kuona perfection yacho so chirongwa chichifamba moderator ndimukoma neri chitiza wekuti tinezenge takuita kamusangano ndaiwo mafaru dai ndosaka chirongwa chacho tiri kurumisana nenyechegonera album iyoyi iri kuwanika pa www.ezomukito.com upinda izvozvi unoiwana ndinogara ndakataura kuti hazviite kuti ndirove 6 tracks dzacho dzese panapa asi kuti utapirirwa nengoma pinda ipapo shasha kukonzera manzizi online tokonzeresa pa Visions FM tokonzeresa vane matumbu hande nedumbu tambisa dumbu chete dumbu mafarari infectious muri Zimbabwe mfuke zvenyu kuda kuti imi mpombonoke ini ndakapombonoka zvangu a brand new release. zivisa ndosati noita kukonzeresa kunzire vakomana vatsva munoziva kuti zvimwe zvacho zvazvinoita ndezvekuti kana kuZimbabwe hatisati dzamboridzwa dzakadaidzi airplay kuZimbabwe hatisati dzatombonanzva kana isi tatodzirinanzvisa pana paVisions FM panapa ndaita special request panapa ndina baba namai Neli Chitiza aiwazve muchaivuka here mazuva aya aitwa Jazeni JAZN right pana mai vakanga vachiendesa kanzi aiwa ini ndinonzi mai Douglas musoro wembudzi ndizvo here kare kuti madzimai aibvanza anotora nezita remurume ndonzi mai Douglas musoro wembudzi imi panapa ndida kuedza kutaura kuti ndandati ndina baba namai Neli Chitiza ndina baba namai Chitiza ndova ndataura kuti ndimoderator wangu kana kakarequestwa namai Chitiza anzi ndiri kuda kuti mwana wangu mukomana Tapiwa Kaseke Chitiza makorokoto zikuru sadzo kauya mwanangu chikomana chavo chadadisa mangwana anenge ari kugraduate ari pagraduation paAfrica University paMutare ari kugraduate aita degree in accounting degree chikomana Tapiwa Kaseke Chitiza. This is a request kubva kuna mamanzi dzokauya mwana wangu ndadada ndekenyaka mai guru mai Chitiza. Thank you very much. Ndinodaira kuti Tapiwa akatera kuZimbabwe right now ndamai nini mese ipapo makorokoto kuti uzityise Funga
vakomana ndafunga kwedu kufunga dande varume ndafunga kwedu kambo kakumbirwa namaichitiza vati ndirovere mukomano wavo tapiwa kasekichitiza mangwana anenge ari pagraduation paafrica university kwamutaruko wakaita zvinodadisa mwana degree accounting degree ndo zvatinoda kuti zvityise unongopota muchingokanda-kanda kuti marikwesi ipapo here and there dzidzoka uyamwe mwanangu adzidzoka hako uyamwe mwana back to back zvaitika panapa ndezvekuti mukomana richitiza zvakare baba watapiwa kaseke chitiza wataiwaga isusu zvatinoita manjiri mabigdara udzaitapiwa kuti tapiwa ndanga ndiri kutenga tiketi rendege yabva yavhara madhoo ndichikutenga ndanonoka mwana wangu ndasiwa nendege wanga wachida zvavo kuti nhasi ndezvedu akandinetsa kukawana saka asi ndinozvaka kanoita hanzi ndokutengera pata tapiwa nekuti haiwa watitsvata nhasi watitsvata makorokoto mukomana richitiza enjoy this one Shami kubva musara wogama mukoma wa Oliver Mtukudzi kamba kanonzi matitsvata tapiwa hanzi naje tinokutengera pata nekuti wagona watidadisa Shami so abanaswa nditsvata
neswatitrates chakutengera patabata chakutengera patabata ndokutengera siripasi chakutengera patabata musambo uri kuuya kwamuri kuburikidza nevisions fm yambonobata pa www.visionsfm.com usazosiya ka fm nekuti ndikane moto ikako fadza murume mukadzi mukomana musikana fadza munhu wese ngavhare ukasiya ka fm mheno kwaunoenda kuuya kwamuri chirongwa huchi pasina nyuji muchinzora mafarochet promotions pamwe chete nezomgit online music sales kungopinda pa www.zomgit.com unodziwana manzi dzese dzakazara kuda kukunzira manzi dzavana vezimbabwe upcoming artists vakomana vatsvatsva vari kusumuga uye malatest releases ganaka ise request kakumbirwa nababa nerichitiza vari kuvhara zvakanyanyisa chikomana chavo chakaita zvinodadisa paafrica university pamudhare mangwana chinenge chiri pagraduation mangwana chiri kugraduata in accounting degree tapiwa chitiza wadadisa mufana ndini bigazi wako inini ndoda kuti ndibva takuconnecta ubva waita dj futi ikoko chirova uri kuzimbabwe ndinoimba sangu kuti baba chitiza mafarira kambaga munazondiregererawo nhasi ndezvedu handina kawana nhasi akandinoziva kuti akanokurova imwoyo futi aka kana tapiwa nokafarira futi kubva paalbum ine 12 tracks saraoga Oliver Mtukuzi the Black Spirits kamba kanonzi watitsvata asi muzomnyatsomutsvagira chipo chizvinhu zvinhu nokuti patapata unoona kuseri kwese kwetsoka uku kwazviva tokabva kaita kamba kedu kekupedzera muchika muchino Time for something a little different.
zekumira ndo zati singamboita takupinda mugospel segment dzechitendero Release. tofamba namukoma Alexander Zinyongo ndi Matching Saints paubva cheche inonzi gospel hour ndatora kamba kanzi Jesu pa nzvimbo yangu Release. Visions FM.
mwanakomana waMwari wakaroverwa pamuchinjiko kufira iwe weneni. Ndiyo nyaya yacho iri kufamba nayo panapa naAlexander Zinyongo and the Marching Saints. Paubom inonzi Gospel Hour yakatakura 8 tracks. Jesu wakaroverwa panzvimbo pangu inini, kungada uri wakaroverwa pamuchinjiko. Handizivi kuti waifira vanhu vese here kana waingozvifira wega iwewe. Japani dzechitendero dziri kuburwa tichangobhiza. Album iyoyo kungopinda pa www.edzomgito.com unobva waiwana. Ndo varidzi vechirongwa vari pamwe chete nemafaro chete promotions pane peEurovision FM. Unokomborerwa all 8 tracks dzakanaka. Jesu panzvimbo yanga. Ngatifarire manzi dzavana veZimbabwe. Let's support our Zim artists. Let's be proud of our Zimbabwe music. Chirongwa chinechi icho kuigrades changuburwa dziri kupisa dzevana veZimbabwe chete hatibude muZimbabwe. Imwe debut album Zagare kubva kuna Mai Musani. Gamba kanonzi Denga Musha wavatsvene. Kamba karupa pa album rakanzi Kutadza Kwawanda rine 6 tracks.
aimusani kubva paubhamu yavanzi kutadza kwawanda kamba kanonzidenga musha wavasene rakatakura 6 tracks albhamu irori richangopurwa riri kubhiza debut albhamu zvakare pahuchi pasina nyuzi pinda pa www.ezomugito.com unoriwana albhamu irori tichagara tichafamba najesu kudenga takunda tikomborerwa zvakuitirwa zvakanaka nazi tinongoramba tiuyeuchidzana kune vari kurwara vese chiremba isho mazimba wose pfugama una mate kumbira kuporezwa kufamba nemabrendadha chete dzichangopisa dziri kuburwa red card to piracy. Let's support our Zimbabwe music, Zimbabwe artists vakawana kutengerwa maoriginal mhuri dzavo nezvikwata voramba vachienderera pamberi. Margaret Hamandizhe debut album kamba kana dzimufudzi tiri pa gospel segment dzichangoburwa. A brand new release. Kupa pa album mune nyazha rine 6 tracks zvakare. Track number 5 ndo yanataura mufudzi Margaret Hamandizhe.
tikufamba nechirongwa chedu musi wefriday makadiko senyu mese muri kutibata tiri pagospel segment kanoti tete sisi magreta mandizhe album yakanzimbo nenyaza ndatora kambo mufudzi track number 5 album ine 6 tracks chimwe chikomana zvakare debut album Amoni Sanyangore ndatora kambo kanzi Chakai Jehovah manzi dzese idzi mukudzunzirwa pachirongwa nemafaro chete promotions tiri pamwe chete ne Ezomkito online music mukapinda pa Ezomkito pa website www.ezomkito.com unodziwana chirongwa mukuchiunzirwa neivo vakuru varidzi vechirongwa ivava chirongwa kuti pasina nyuchi pane penyoro yenyu Visions FM mavisual amavisionaries chikomana Amoni Sanyangore ari kufamba nechikwata chake chinonzi Harmonic Praises
album cheche inonzi mere mere kuna Jesu, nyaya chinooneka kuna Luke chapter 9 verse 38 to 40. Ita mere mere kuna icho masimbosi kuna Jesu. Tsvakai Jesu achawanika. Haigona kuzomutsvaga wapanhu yorufu. Mutsvaga uchiri kukwanisa, uchiri kwanisa kumushandira. Uzowana mambo kudenga. Makadiko chenyu mese muri kubata pa Visions FM. Pichana tinosvika chete. Kukurudzirana muri Zimbabwe kutsvaka Jehovha achawanika mufunge zvenyu zvakanaka zvinomunakiro wazvo. Haigona kuzoti wamwa trouble waters wakunyura wakutsvaka Ishe mumaZimbabwe. Asi kana uchijabula uchifara zvako zvinhu zvako unotokangana kuti kuna muziki. Isoko reminder tukupuwa nechikomana Amoni Sanyangore and the Harmonic Praises pa album ichoicho inonzi mere mere kuna Jesu. Makadizini muri kubata. Tipa gospel segment ichoicho chichangoburwa. Chariot Raiders Choral Group achauya nemakore. New release. Uyofanana na Jesu, uyofanana na Jesu.
fanana na Jesu, fanana na Jesu. Chariot Riders Choral Group achauya namakore ndosare kambo kupapa marakanzifamba inesu mponezi renejitrags shasha dzekukwikira imanzi online www.esomkino.com vanova tag team vako kunzira chirongwa chino huchi pasina nyuchi munoiwana bhamu iyo munoiwana reka ndikubatisa kuti pauri ipapo wakasikwa nomufananidzo waJesu. We resemble the image of God. Manje zvinye zvacho dzaunopinda nadzo soka kana isho mazimba akatarisa so ati ndikufanana nauyu chaiye uyu ukatuka munhu watuka isho mazimba wose fanana na Jesu. Rikwanika bhamu ririkwanika www.esomkino.com huchi pasina nyo chikumbidzira changopurwa chiri kupisa pavhijhola vichenzefemo muzi wechishanu inzishe tarirai chikwata chinofamba nezero kuti gadziriranyi kuenda tenzi tinyaza today kukumbira kunyaradzwa naizvo mazimba ose mune zvese zvinotinetsa zvinotitambudza mwari wakanaka nezita raubhamu ine edrex nyaradzai moyo yedu maive vana matora zvino edzenerera ipa ishe chokudya ipa ishe nezvipfeko tyarai kurera muhama nyaradzai moyo yedu nyaradzaiwo nyaradzai tenzi nyaradzaiwo nyaradzai tenzi nyaradzaiwo nyaradzai tenzi tinochema nyaradzai moyo yedu murume uyu matora tarirai shirikadzi miso ingaiomeswe ndimi dzemunyaradzi rindai munguva dzinorema nyaradzai moyo yedu nyaradzaiwo nyaradzai tenzi nyaradzaiwo nyaradzai tenzi nyaradzaiwo nyaradzai tenzi tinochema nyaradzai moyo yedu tarirai tadzungaira mweya wake uri kupi gashirai tenzi mumba yenyu wende pane suzadzisai inzwai nziti panesu nyaradzai moyo yedu nyaradzaiwo nyaradzai tenzi nyaradzaiwo nyaradzai
maive vana matora zvino edzinerera ipa ishe chokudya ipa ishe nezvipfeko dyarai kurera muhama nyaradzai moyo yedu nyaradzaiwo nyaradzai tenzi nyaradzaiwo nyaradzai tenzi nyaradzaiwo nyaradzai tenzi tinochema nyaradzai moyo yedu murume uyu matora tarira ishe shirikadzi miso dzingaiomeswe ndimi tenzi munyaradzi rindai munguva dzino chikwatakadzirai kuenda tenzi tinyaradzei apamene etiregzi apamene kanzi mwari wakanaka kunyaradza kune vese vanoshayikirwa nenyama dzavo kune vamwe vari kungochema nezvinoitika muupenyu zviitiko zveupenyu tokumbira kuna ishe wamazimba ose atinyaradze rikuwanika albhamu irori www.ezongiro.com tinochema nenhamo vari pamwe chete nemavharo chete promotions nemutibatsire vari kutibata. Thank you very much. Munodadisa pachirungu huchi pasina nyuchi kuno Desert Studios namavharo wekuramba kuchipa not cheap at all. Vabati vaJehovha vaziita zvakare waburitsa albhamu idzva idzva albhamu idzva idzva rakanzi pindirai 8 tracks ndatora gambo zuva iro zuva rekufa rinorwadza. The pain is unbearable. Kuna munhu wese akashayikirwa nehama yake, just unbearable. Ari kurwadza kwacho kwakaoma. Akanga atozoshaya nekurwara zviri nani, aikona sudden death pasina kana kurwara. Munhu wangobuda mumba so achiti ari kuenda kubasa achadzoka. Machidarireko tenzi. Brand new release. Zuvairo,
Brand new releases. Mafaro on Visions FM. Garai mukoma John Tibarati later akazimba akati Mwari ndirotesewo zuva rekufa kwangu kuitira kuti kana ndisati ndafa ndosiya ndaronga tunhu twangu asi hazvirongeke zvakadaro icho mazimbawo zakati ndinouya sempavha yehupenyu roho kungobiwa sohwapu unogona kuona zuva richabuda asi kudoka kwaro unogona kutadza kuriona. Tenda Mwari wako kana zuva rapera, tenda Mwari kana gore rapera. Kubva mupindirai wabatira Jehovha wazviita zvakare album itsva izvaino 8 tracks gamba kanonzi zuva iro. Kana mari inozara, mudzimai anozara, murume anozara, mota anozara, pfuma dzepanyika pano dzese dzinosara zuva iro rakusvikira. Asi tizoona kuti rinokusvikira kwakagadzirira gadzirira ramangwana kwatorawo mapolisi ekuti mukashayikira mukudiaspora munenge makagadzira zvekuti munotakurwa munovigirwa kumba. Mafuneral police anodiwa maZimbabwe. Kufamba zvedu mbichana pachirongwa huchi pasina nyoje. Jofamba pamberi Amanda Sagonda ndatora kamba kanonzi tendeuka rane mazosa rakaburwa abva masiri kuwanika. Kubva paalbum Mwari wanoziva rine 8 tracks www.ezomugito.com munoriwana album irori 8 tracks huche pasina nyoje mavizionalize. So
nguva yacho ndiyo iyi hanzi ungachati amangwana kana time next year yiwe chesanoenda pachikona kukurudzirana mufunge zenje kukurudzirana mukati menguva ine gospel segment pachirungo huchi pasina nyuji gadzirira jesu vanokurumbidza kuuya mwari vanoziva album 80 tracks gamba kanonzitendeuka mandasagonda warida zvako watapirirwa naro album iri pinda pa www.esomukire.com vari kukunzirai pamwe chete chirongwa chinechi vari nevemafaro chete promotions kukuigirai mabrindada upcoming artists. Zvimwe zvacho zvatinodanana nazvo ndezvekuti dzimwe dzacho pazimbabwe chaipo chaipo havasatotomudzinanzva asi tatokunanzvisai kudai tatokubatisai zvakare kumhanya nezvazva Visions FM zivisa zipo zivisa vamwe nezvenepenyuro chamuyeukaira mandasagonda ndiye kumbotipa jesi number 1 kubuda pamutare apo pamutare kune vayimbi vakati wandei vanobuda necho pamutare Manikalende one tune after the other. Nyaya yekunge watama panyika pano ka unonomira uri wega paiwani vasikana 5 vanofamba nezita rekuti Angelic Sisters gamba kanonzi uchamira wega kubva paalbamu Satya Africa.
chisa cha Afrika kubva kune zvimhandara 5 zeshanu kava kanifungisa kambo kaikatemba kuti paivapo vasikana vaive negumi 5 vamwe kangwara 5 zvanga zviri zvituta wakamirira kuuya kumugwazha vamwe vakapererwa nemavuta vanofamba nezita rekuti Angelic Sisters album ine 8 tracks kamba kanzochamira wega hazvina kumiririrana izvi unomira wega musi wekutongwa on the judgment day kufamba nechirongwa huchi pasina nyuchi munoziva kuti atibude muZimbabwe promoting Zimbabwe music Zimbabwe atize mavanzwa momhanya parecord bar pa www.ezomukita.com ndo parecord bar pachepapo dzakazara dzese dziripo ipapo zivisa sipo round of gospel segment itakuita round of nechikomana badhibadhoro muchatuki gambo kanonzi mumwe mukana tracks paalbum irori muzita raJesu ndinovimba kuti makomborerwa zvenyu kuenda pamusorozoro negospel segment mazita thank you very much be blessed kune wangu wakaneta pamweya ndinovimba kuti masimudzirwa ndo zvatinogona pane penyu renyu Visions FM mavisionaries Release. wapiwa mumwe mukana ufunge zvako ukaungaona zuva ranhazi wekudze mbiri yawo ishe mazimba wose mazvita Jesu mazvita ishe mazimba wose matipa mukana muzita raJesu tozita rabhomo badwira muchatuke gambo mumwe mukana
apa visual apa chironga huji pasana nyechina mafaro ndiko kamba pakaita round of gospel segment takupinda pa the last hour of the show. Nasi ma instrumental atina, nasi ma instrumental versions atina naze takupinda kune dzinodzora tangariro down memory lane chose kumende takupinda zisa vamwe nesedhepe nyore ufungisa kusambotapirwa uri wega unokumbuka seiko mafararipo unoswera wakagumbuka kudaro seiko kuzvidzikisira makore ekurarama. Now, time for something a little different. tarova dzichangomburwa dziri kupisa takuchimbopinda kune dzinodzora ndangariro yanga yakapedzayo musi wechisanda midday dzoredzana mukoma mashava munhu mumwe the lady neji for brothers chikwata chachona chese ichochichi vese vakatungamira uchakayeuka herako kamwana kaye kakachekererwa seshereni kavimbai Shungudza Mwari, ndiye akatora moyo kwete wangu
tiri vazhinji vanomurumidza ane mwoyo munyoro usina vamwe mwoyo wake gumbezi rechando mutsipa wake wenge bhiza ramambo vimbai mwana anetsika ndiye mwana uye wandaitaura vimbai mwana akanaka ndiye akatora muokone wangu nega tiri vazhinji vanomurumidza ane mwoyo munyoro usina vamwe mwoyo wake gumbezi rechando mutsipa wake wenge bhiza ramambo vimbai mwana anetsika ndiye mwana uye wandaitaura vimbai mwana akanaka ndiye akatora muokone wangu nega tiri vazhinji vanomurumidza ane mwoyo munyoro usina vamwe mwoyo wake gumbezi rechando mutsipa wake wenge bhiza ramambo vimbai mwana anetsika sumukira pabhasikoro kuti cho uri kukwidza pamagadha makadiko zenyu zimbabwe guchi pasina nyuzi town memory lane bring back memories kakarohwa uri pashiptown penyu payaba wakapfeka heti yemurara nemagambuti nyovo sewhite yakanyorwa kunzi Harare municipality aiwe mwana anetsika vimbai mwana anetsika wakanyanyonakei ukadaro kunge mari isina asingaide mwana wezvidaudau apa ndasarenda uyo vimbai uyo maanofamba kutariswa kwaanoita ngatipaitike accident ndizvo zvatakuita kubva panguva ino kusvika tarova top of the hour vimbai town memory lane the four brothers the real four brothers the original four brothers mugona zvamwe nemumwe wanga ri lead vocalist vachirova madrums zvakare what a great talent he was vakatorwa nenguva asi vakatisira mutakunanzwa wengoma vimbai ukaona munhu anotariswa kunge paita accident soka kuti unongomwa kumwira mvura wega nerunako mwana womuvaridzi aiwe
baba namai vanenge vakabata basa makadi zvenyu mavisionaries Visions FM tokonzereza ulucho senyela nyozi ulucho kasema nyozi wana mai muri kuita mabasa wana mai mwana ni kumesa kunenge hurungudo lavu machaivana salani zinini yezimbabwe tiri kuda kuti zvityise nhaika zvityise chirongwa chive chenyu chive changu palast segment yechirongwa kuchi pasina nyuji svondo rega rega tinenge takumbodzokera down memory lane dzakaita mukurumbira dzinodzora ndangariro saka zvamunoda kuti muite manje kachinyora kakuna mafaro@visionsfm.com undikandira email undikandira kako kakare kaunoda kuti ndizokuridzira asi zvinenge zvato next Friday kuti zvinondipawo svondo rekumbotsvaga pakati panapa kuti ukandikandira izvinezvi ndikange ndisina zvinobva zvakonzeresa azizotyisa saka itiyo on leisure ndikandire kako kakudhara kanokufungidzisa ukada kungonyorawo kana tumitsara tuiri kuti sei uchifunga kamboikagaga kana kufungidza zei woisaina kuna mafaro@visionsfm.com tokasota next Friday kuvimba kwangu kuti tiri kuzipirwa nechirongwa mbichana andiri kugovesa boromuneti mugeti salani zinini lavu mumaji majaivana wakanga uri kupi mazuva akachipisa-pisaka
koma Simon Chibeto apa mpachi pamwe ndatora kamba kanonzi Muninga. Inini kanondifungisa gore randakange ndamboita kamwe kakosi pa Zimbabwe apa keseuzimeni chibi wakaenda kunonyora ka exam kacho pa Magaba unozochangobuda pa flyover ikuenda kuMpare pa Magaba payapa panga pane ka Spaces College kanga karipo saka mazuva acho kambaka ndo pakanga changopuriswa album iyoyi ikaka ndo kakarohwa exam yese 2 hours kachingotogorodzwa chete. Amunoiziva nyaya yacho vaiti pakabuda kane kapisa akaregedza kuridzwa kambo kanonzi Muninga.
kubva mupachi pamwe ikaka ndine nangariro nako ndati ndakange ndiri muspaces ndichinyora exam salesmanship ndo ikairohwa 2 hours uchinyora pepa kachingotsukurudzwa one after the other. Kamonenga unogona kundinyorerawo zvako futi zvakare kanoonekako kanokufungidzisa makare wondinyorera kuti sei uchikafarira chiko chakanokurangaridzisa gamba kanonzi Muninga tichopa pana vagomana vairova ngoma vaibuda nechepakaribaba vana mukoma Richard Mapfuwa Mhandu asi vese vakatorwa nenguva vakadedzwa vakadaira asi vakatisiyira mavharo vakatisiyira kamba kanonzi kuperekedza muchato nyami zaunze chakanaka chete mukaka uri umwe munyu chakanaka chete mukaka uri umwe munyu ngatitende chose muziki nebasa rakaita ngatitende chose muziki nebasa rakaita kune vakaperekedza muchato muziki yakanaka doko dzakatotangira ipapo muziki yakanaka kusika vose mukadzi nemurume Zimbabwe yavasarura une wako bebe Zimbabwe yavasarura une wako wepamboyo Munyika muno sarura une wako bebe Munyika muno sarura une wako wepamboyo vakomana venyaminyami saunzi ana mukoma Richard Mapfuwa Mhandu
vakadedzwa vakadaira asi vakatisiyira muzambo kuperekedza muchato. Kana kurangaridza uri kupiko mazuva acho zvanga zviri seiko mukati meupenyu hwako? Unogona kundinyorera muna mafaro@visionsfm.com nekuti last segment of the show will be going back down memory lane. Ungoninyorera mitsara mitatu kuti aka kanondifungidze zvakati ine zvakati tobva takakwatura kukonzeresa pavisions fm chirongo huchi pasina nyuchi namafaro GZ Studios. Wakomana wekiyama mujayo kamukoma Nicholas Zakaria Alec Machezo wakatanga warikia maboizi akaka nenguwa kanomvuka kubva kure amandizambodzinyirana kubva kure aizimozva mwari wedu mumwe chete akasika baba namai. Soko yagare pirindiro nguve kusiyana kwemachevezero pirindinoera pirindiro soko yagare pirindiro nguve kusiyana kwemachevezero ikati nditsvake basa panotinoda soko piri haina nzvimbo ikati nditsvake basa panotinoda nguve piri haina nzvimbo Bichana segment ikupedzisira down memory lane. Bring back those memories. Itotosa zvindangarira manzi dzakarohwa mazuva ati fambe
apiriso konguve havazana vamwera si vanhu vamushamwara si tangosiyaniswa rurimi chete zvakaoma akupfiri anogovana basi sokwachishaya nemhaka iyi hazvina mosa ndisarudzeyo pasi yapasarudzeyo tonosangana ikoko tingasarudzane zvedu pasi pano panapa above the ground asi pasi yarisarudze tochestirana kuitira kuti mafevha asi tese takafanana kira mavoizi kubva aizimosa kubva kure wapenga naye bonazi Patrick Mukwamba yaitambika gore rakunopera cheki sarare mwedzi wochite 18 kugarayo yakumba shamwari dzake dziri kufarira nhasi masese avambobata iwe wechirungu teburu yatotsvuka uri kuita kunaya ana masibanda parutivi ona vosekerera ujonasi makiti uyafadza jeni jora yachinjwa yese yoperera mujukubokisiwe tarisa wone zvaanoita achitamba chipisi godoro rewawa mumaoko kodya riri pamuromo helele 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 vamwe vanoichengetedza vozokwirisa mabhazi kunodyira nyuwere yavo kumusha nehama haikona jonasi kana une kako kanokufungidzisa makore apfuurayo uchiri kuti unofuma uchiyanika magumbeze panze every morning aindi waizoti panje pane kamusikana kaunenge uchideka panext door manziwe yanika magumbeze awawetera agomana imi vamwe waitomuka kusendiseni kumazikizi kana kuti vamwe ndo vaizotora maplastiki zvese aiswa fertilizer zvezi uisa pamusoro
kukavha kumbeze kuitira kuti kana warova bedwettinga auonekwe uchiyanika uchiyanika kumbeze. Zvanga zvine nguva yazo. Kanga kuita musara mufunge kuita musara, asi haina kuipa zvayo, haina nekuti kake kudhara amene zvanga kakuita weipapapa. Vakomana Bull Boys, Big Temple Rise Kagona, nevamwe ana Mugoma Matimba papapa. Ndatorana zvichatinetsa. Makati Zimbabwe mese muri kutibata mana mafaro pachirongo huchi pasina nyuji. Last segment of the show yatiri kudedzera inodzora ndangariro. Wafungiswa zvipiko ndezvipiko zvinokufungidzisa makore akare. Tikandire pamafaro visionsfm.com. Tora sonde ndichikatsvaga ndozokurovera next Friday. Kuti zvityize paVisions FM. Kuna kunetsa vana vaberekera muchinge matungamira mudiaspora munomu musazovarairwa nekuchana McDonald nekuita mamobile phone 2233 muchikangana kurongera mangwana
mhuri yezimbabwe ndiri kukutsvagira nyanzi zvachadiri kuzonge tikutaura nadzo panapa musoro kumafuneral policy muri mudiaspora kana uchifunga kuti haudi kuendeswa kuzimbabwe chibva wataurira vanhu kuti ndoda kuvigirwa muno mundavha asi kana uchifunga kuti kuda kuzoendeswa kuzimbabwe iwe funeral policy hauna mari yekuti utakurwa hauna unoda kuti ugadzirise ipapo ida kuti tibatsirane mhuri yezimbabwe zano marayiranwa zvinogona kunetsa vana vasara ramangwana rongera ramangwana kutiko izvi zvichatinetsa wabereki waenda mangwana asi vana vanoda kusara vachigara upenyu hunofadza mubereki waronga watungamira pane gore rakambonetsa mashuga daddy pazimbabwe kuti mwana piko pagirls aina shuga daddy mukoma jana moyo levera ngwena jazz band shuga daddy ndinyorereka kaunofunga kuti kana ndangariro newe visions.fm.com ndikusotera next friday ubva ndinyorera kuti sei kana ndangariro neupenyu hwako daddy zvinyangapwere kubvumairova kunzi makura namakei ukanganisa mwana umuganganisa upenyu hwake kune zvimwe zvimadhara zvingasvodi kana mudiaspora hai muno zvichiri mashuga daddy levera ngwena jazz band ako kakarohwa uchakayeuka uchiita iko mazuva acho mazuva maisa mabhatiri kuti kana apera moto moisa pazuva oswera achirohwa nezuva kuti aziye kuitira kana chirongwa chakuda kuzotanga iwe
tosati tikuita zedulo. Last segment of the show uchipasana nyuchi wazhinji wakanga vari kukumbira kuti tidzosere kumashure tikati toza tinogona. Zimbabwe Stars vakomana Zimbabwe Stars tozivepi Thank you very much mfuke zenyu mudadisa pa Visions FM muna mavharo dzirikurowa dzedu dzinodzora ndangariro dzakaita mukurumbira dzakadzosa ndangariro dzekuti ukanzwa so unombofunga zako ari mazuva aya wairoverwa macorrections kuchikoro apana vamwana vaikopa mazuva waitamba play button play baba yembesa zvonaka chakasungwa kuzazuko pese pakatamba pese hapasina mabhatani akajiwa kuplay button hanzi bhabha redustcot riri kwate 6 madiko ndakamboitambawo play button ndakamboitambawo. Kana une zvako zvinokudzosa mumashure dzinoita kuti ungova nekandangariro noramba namafaredvisionsfm.com wobwaisa kambo kako kanoda ndokutsvagira kuti zvityise pavisions fm. Mwanangu tozevi ngwarira mumadhorobha munozvigashira vaeni zazora satarira wapinda mudiaspora kubva kuzimbabwe nendege wakubatwa alkoholiki wakudiagnoswa kunzi alkoholiki iwe tiketi rawakatenga rikuuya kuzodiagnoswa kuita alkoholiki mune zvigashira vaine mudiaspora umo zadaro mwana kubereka mhuri dziri kumusha nehama dziri kumusha kuti aiwa topushata riri kuita zvinodarisa kuita kupaipa mafosta komana imi wakutoenda kunotiwa detox komana kuti kwashaya doro azifambe ndimambara doro mbori yezimbabwe mafariro dadiso kwa nemi pachirongwa tafamba zvedu zvakanaka akambokana kusiya muchinzwa manje kari kubva kune the late great mukoma chamunorwa nebeta aindi glad press ikambokana zako sikunyeba album yacho inonzi taura isawe was produced mazuva ati pfuure ayo mukoma
mukoma chamunorwa nebeta vakazorora zvavo vakatorwa nenguva vakatisiyira mavharo kambokanda kukusiyai munago kanonzi akuzi kunyepa tosangana next week mwari wenyasha kuitire zvakanaka asi vane dzinovadzora ndanganyiro nyorai pana mavharo edivisionsfm.com kuti zvityise ndarova nzira Atingareke kuzvitaura nokuti ndokubasa kwedu. Rova.
kwenyambira munoita uchikwenya marimba pane zvakanaka munoba kutenda kwenya marimba apa ndingatenda taura yenyu save kwenyambira kwane beta nokuti zvose zvamuri kureva usikunyepa magara muri chipanga mazano imi